yes Senzeni. Bo mani Senzeni. Uri right. Yes Senzeni right. Uri right. Vashumi zvati murondigadzira mubhedha. Ndo mwime watu vanotomuda manhero anaya. Ako ine mundigadzira chimubhedha changu. Ndichakugadzirira muzukuru. Kuuya wauri kurara wakaipei? Ndoda changu ndio hani chimubhedha chimwe. Alright, ndichakugadzirira mwanangu. Ndikadzirira. Nhasi kuuya wakafara kuda kuchikoro kwakanaka. Bhegi nani? Bhegi. Ndo rauri kufarira? Rachida kurashiwa namisi mulilo ndikandorida mabhuku. Vanogorasha bhegi. Iri bhegi iri harisi remabhuku mwanangu. Ndopota ndichinja. Kora ndakatenga riya riri. Ndopota ndichinja necheleda chamakanditengera chiya. Mwezi anombomecha nechichi negedhe dzangu. Ichi hachimechesi chinondisekesa nevanhu muraini. Nemakaedza. Hachitomboiti ndichekuisa magombezi. Ukatenga chine gombezi chorasiwa. Sekuri ndingachinjanisa necheleda chiya kana kuchinaya kana chirenikoti zvechi. Kana kuchinaya. Haya zvechibhegi hatiri kunzwa. Unonesa kumba. Wosiya uchengeta hako zvauri kuchengetera mumba. Naichangi. Nhasi urungoya nezvinhu zvisina nebasa rese. Neche ichochi chinenge gumbo redhadha. Kai ndotambisa inoihoki. Namisi mulilo mwana vanzi dzakarare zve. Kai anenge achitamba hoki. Hazvisizvo zvokuswimisa here zviya zvationa vanhu vachidai vari mumvura zviya. Ndakavamwe vakomana vachikaenda zvehoki. Ndotochiteka ndakuhuni. Saka kuhuni monoita huki. Vachibaiwe nemuhwa zvechi chakata plastic pazasi. Ndichinda kuhuni kugomo kuya ndochiteka. Ko zvainongova imwe. Vati kwa imwe yacho ndione vanozondipa nemande yaiwana. Ndafana kutora hwani vanhu vasanditangira kudzitora. Sekuru. Pane zvinhu zvataraigwa kuchikoro. Zvii izvozvo? Kwauya vamwe vanhu vane Westerline Africa. Vakati kwanzi vanhu Westerline Africa vanobetsera vana vanoda kundodzidza kuzhe kwenyika. Sure. Vanobetsera vana kuti vaite ma-applications avo. Navo zviva vari kutoveza. Vanangobatawa. Ngobatawa vakafara. Vane 6 unenge ani kwewe? 6. Kwaindo vanhu vanodiwa. Dai kana akasvika form 4 ane masubjects 6. Kana kuti akasvika A level form 6. Nokuti hanzi kune dzimwe nyika dzisingadi dzinodawo mamwe maprogram anoda munhu ane form 6. Koitawo mamwe maprogram ekuti chero une form 4 yako unongoenda ukandoita degree rako. Saka kwai vanobetsera vana vanoda kundodzidza kuzhe kwenyika kunyika dzakaita sePoland, Georgia, Spain, Russia, India nana Mauritius nedzimwe nyika. Kobe vanobetsera vana kuti va-apply nekuti vatsvage maprograms avo avanenge vachida kundoita kunyika idzodzo. Kana vabatsira vana hanzi amwe maprograms anenge atori nemascholarship ekuti kana vakangopasa form 4 vane 6 subjects kusanganisira maths, English nescience vanotowana nzvimbo vondodzidza kune dzimwe nyika. Saka kana vawana nzvimbo vavabatsira kuapply. Fizi yacho shoma zvekaya kumbodhuri. Kwai mukangotengesa sekuti imi sekuru mukangotengesa manjuma chiyana white kwai inotokwana fizi yenyu. Fizi yekutora nekutobhadhara kuzhe kwenyika mombe mbiri kai inotokwana kubhadhara fizi dzacho. Asi kwai kuna maprogram anoda une A level. And then koita futi amwe maprogram kwai amwe maprogram antu ane mascholarship chero form 4 ndowana scholarship. Asi amwe maprogramuwo anodawo akaita form 6. Vakataurwa palaini chaipo. Vatouya kuchikoro kwedu vakataura Westerline Africa. Dai vanotokubetsera. And then kana vakubetsera izvozvo zvemascholarship nekuapply nokutsvaka nzvimbo wawana nzvimbo vokubetsera futi kuti uchiwana visa. Vokubatsira kuitira visa. Kana watodero wotoenda sekuru. Westerline yauya kuipai. Handiro sekuru asiranda ane mwana akapasa. Mowirana sekuru asiranda. Ndoirana nawo. Ndovira sekuru asiranda vembobobo zvevai. Vapi? Sekuru asiranda. Wakazvidzwa kupiwe? Taitaura isuti chibva uchikoro. Ndakati nini zvemakuhwa handizviri. Ndikakudza kuti zvipere. Ndikakuti kuchereka komba. Zvabva kupi izvozvo? Wangachitaura zveStarline manje zvakanaka zvokuti vana vadzidze. Sorry sekuru ndakanganisa. Saka ndada kuti mundo chigowawa zvimachadzoka mukomana aende kuchikoro. Ndokupa manhamba acho ndamanyora pasi. Mukandoudza wewe kwasekuru asiranda ndipane mwana akapasa uya. Akatoita form 6 kauya rijo. Anowana kutoinda.
akandobvisa kuzvete nyika. Zvakanaka chaizvo muzukuru. Apa waita zvine musoro nhasi. VeStarline ivavo vanowanikwa kupi? Ndozokupa nhamba dzavo. Alright. Asi varimo Marare. Oh. Kune maofisi avo amwe ari Marare. Alright. Aiwa ndichagonoudza sabhuku adeedzere. Alright. Vanhu vangabatsirika. Vana vangabatsirika. Zvechibhutu chako izvi. VeStarline ndo zvine basa zvechibhutu.